Mangwana nemangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe mameseges. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nhashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini nemukoma Nhashi ndiri murume ane makore 36 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreururawo izvo zvandakaita nemudzimai wemukoma wangu. But tingangoti mukoma wangu uyu, it is just that tinongobva kumaraini kumwe chete. Saka kubva zvandakauyawo kuno kukujoni ndakasvikira mumaoko avo ava vandinoti blaz blaz, nekuda kwekuti tinongosheya mutupo umwe chete. Saka blaz vangu ava ivo nemudzimai wavo vakamboitawo kanguva kekuti vaita sekunge vanovhiringana nemukadzi, zvichiita sekunge vainge vava negirlfriend. Inini ndakazotanga kufeya information kuzosvika vachizonondiudza kuti hongu vainge vaine girlfriend. Ndini ndakazotomboita poster boy wavo ndichitopota ndichitoroeswa marun rounds. Kana girlfriend yavo isina chikafu, ndini ndaidarika nekumba kwacho ndobva ndanosiya chikafu kumba kwegirlfriend. Saka zvakazoitika mukoma Nhashi ndezvekuti girlfriend yavo iyi one day yakazokumbira mari yekuti inge ichitenga grocery. Ndikati pari zvino mari andina. Then akabva ati iye saka wakapusa. Kana ukaona mukadzi akukumbira mari, zvinoreva kuti ane zvaanenge achida kukupa. Hana yangu ndopa yakabva yazorova, ndikaona zvishuwa kuti ndainge ndakapusa. By the time pandakazoda kutanga kunegotiate naye, iye akabva aramba, akabva ati dhiri ratovharana, dhiri ratovharana. Ndanga ndafunga kuravidza zviri kudyiwa namukoma wako, but iwewe waragidza kuti wakapusa. Kana tikazourana, iwewe wakafitira kuti tinokasika kuzobatwa because unofunga very slow. Chihure chinoda munhu anokasika kufunga. Ndokutoluza kwandakaita panguva yacho iyoyo. Asi sezvisinei mukoma, since mukadzi uyu ainge atombondirakidza kuti anokwanisa kundipawo chepakati, ndakazongoramba mukoma Nhashi, ndakangoramba ndichingomunyengerera ndichingomunyengerera, but iye akandisungira zvinhu. Then zvakazoitika ndezvekuti there was this other time pandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda negrocery. Grocery racho rainge rakatengwa kuShoprite. Saka ndiri munzira ndakabva ndangoti rikitsei ndimboona kuti muneiko tunonaka mugrocery imomomo. Ndakabva ndasangana nekamwe ka shaving stick. Saka ndakabva ndangotora picture reka shaving stick kaya, ndokubva ndatumidzira chikomba ichi cha, ndokubva ndazokutumidzira mukadzi uyu ainge achidanana na Blaz. Ndikasega ndikati kasi choya chakurisa here. Iye akangondi blue tick. Ndakazoti ndamudza kuti ndaburuka kombi ndava kuya kumba kwako. Iye akabva ati uraiti uya, nhasi handisi kuda zvekuzosangana newe murod. Then ndakati ndava kutopinda pagate akati ii choya changu chakuriza, dai mukoma wako vanga vari pano, vanga dai vatondisheva zvavo. Then kana vapedza kusheva sezvavanogara vachiita, vanobva vadya zvavo zvinhu zvavo. Mukoma akangoti achingondiudza kuti iye ainge aine choya chainge chakakura apa, aida kusheva at the same time achida kuzokwirwa on top of that. Ndakabva ndatonzwa plumb yangu ichitomira mukoma, yakamira zvekuti yakasvika pakurwadza. Ndokubva ndazosvika paroom pake, akabva anditi pindai bamunini. Ndakapinda paya mukoma, ndikatoona kutoti munhu ainge akatopfika zvake kamini apa, ainge akarara pambeta pake, akarara nedumbu zvekuti kamuline ke panotangira magadziko ake. Kamuline ndakatoka ona mukoma Nhashi, ndokubva tatanga kutaura paya tichitaura. Saka ndakabva ndatongoti panapa kuti ndinge ndichipiwa lula, regedzai ndinge ndichitoshandisa shaving stick iyi. Ndikabva ndati zvino mukoma vakakuudza here? Iye akabva ati kundiudza kuti kudii. Ndikati mukoma ka vari kubuda kumacountry, I think nhasi chaiye vari kuya kuzotorwa.
nemurungu wavo. Iye akava arakidza kurwadziwa nazvo akati ivo havana kumbondudza zvose izvozvo kutotenga kashaving stick aka. Ndanga ndichito expecta kuti nhasi inotorara irimo. Ndikabva ndati inokwanisa kungorara irimo. Ndokubva ati ya niko inorara irimo ini handisi kureka ini. Ndikati iwe musi uya wani wainge uchitoda kuti tinge tichikwirana. Akabva ati zvakatovharana zviya. Ndikati it is okay, chimira ndinge ndichingokusheva. Ndobva ndadzokera zvangu kuteni kwangu. Mukoma akabva angotendeuka kudai. Saka paakatendeuka achivhura makumbo ake, ndakabva ndatoona kutoti munhu kana pendi ainge asitomborina kana kutombopfeka pendi. Ndokubva avhura makumbo paya, iniwo ndikabva ndatora shaving stick iya ndikabva ndatanga kumusheva. Ndakamusheva mukoma nashi, ende ndichimusheva kudaro ndakabva ndatoona munhu ainge ava kutoyeredza kuzasi uko atonyorova. Saka ndakazotanga kutambisa kapinzi kake zvishoma nezvishoma. Iye akabva ati ita patience nekuti uchazopedzisira wazondiisa vhudzi mukati mugambi. Saka chimbomira. Then mukoma ndikabva ndati handichakwanisi kumira. Akati indava. Ndikati mira ndikurakidze. Mukoma ndakangosimuka ndokubva ndatosunungura belt ndichitodonedza trousers. Iye akaseka akati zvamuchafa naimi. Because yainge yakaita kumira. Akabva ati chikia do, otherwise tinokwanisa kuzongoka rukatabatwa. Mukoma ndakaenda ndikanokia do. By the time yandakazotendeuka ndichidzoka kwaari, iye ainge atomuka paya ava kutogeza geza sikarudzi yake achibvisa vhudziriya randainge ndamusheva. Ndokubva tanoti pambedha. Iye mukoma pakaitwa imwe love making yekuti kana ndega ndakanyatsokunzwa kuti ya mukadzi uyu anozvifaira zvake. Kana mukoma handina kana kuzombova blema nekuti kana mukadzi achinaka seizvozvo you can never control yourself. Mukoma takaita bonde redu until somewhere kuma 1 AM ndopa ndakazotanga kufunga kuti kukumba madam wari kuti kudii. Ndikabva ndati ina ndisina kana basa nazvo. But iye akabva ati buda buda enda kumba kwako, otherwise mukadzi wako maybe anenge ari pakutokutsvaga. Ndakabva ndangodarika nekune chimwe chibhawa ndikabva ndangotenga zvangu mablack angu maviri ndakanwa 1 kungoitira kuti paya pandinenge ndava kudrova ndinge ndichidrova doro. Then rimwe ndora ndakazofamba ndichinwa. Ndakazoti ndasvika pamba ndainge ndava kuita sekunge munhu akadhakwa heavy. Mukadzi akangopopota ndokubva andivhurira do. But zvekususpecta kuti ndainge ndichitobva kunokwira girlfriend yamukoma vangu ana kana kumbogara akazvisuspecta. Akangopopotera kuti inguvai idzodzidzi munhu dzaanopinda mumba komukapondewa. Then ndikatopinda mundeni. Apa ndainge ndava kunzwa futi chikara. Unoziva zviya zvekuti kana wabva mukukwira unotanga futi kunzwa kuda kungoramba uchingokwira. Saka ndakazonopedzisira shungu pamudzimai wangu. Musi iwoyo ndakamusota mukoma ndakaita kumupeta kudai. Apa yainge yakamira sei? Apa ndida kukasika kutunda sezvo ndainge ndabva mukutundiswa negirlfriend yamukoma. That was the first deal rakaitika. But girlfriend yamukoma yakabva yati yainge yava kusada kuramba ichingokwirana neni. My reasons aina kana kumbogara yakandipa. Zvandakazofunga kuita mukoma ndezvekuti ndinge ndichizotanga kukwirana naGulezi. Gulezi maje ndakazovapinda nestaira. Ndakatanga kungovati Gulezi, imi murugara muchingokomplaina muchiti mukoma dzimwe nguva havachauye kumba, vanokwanisa kuspenda kana 2 weeks vasipo pamba. Apa since ndainge ndiine information but ndaisada kuti Gulezi vange vachiziva kuti information yandiri kuvapa I am actually telling her kuti ivo mukoma mane girlfriend. Ndaingotaura nezvipende zvekuti ivo use munhu mukuru vakazosvika pakuzviunderstanda kuti ndainge ndichivaonesa kuti mukoma vanoratidza kuti vava neimwe mhuri kunze uko. Gulezi vakabva vati ini zvamandiudza bamunini zvinondirwadza, ndava kutoda kutoitawo revenge because izvozvi zvindoenda kupi? Ndingabva pano here ndoti ndava kutanga kugara noumwe murume? Ndikati saka mafunga revenge yekuita sei? Vakabva vati bamunini ndatongofunga kutungo tindinge ndichizvitsvakirawo chikomba changu chinopota chichindibvisa stress. Ndikati saka makatochiwana here chikomba chacho? Vakati handina kana muchikwanisa nditsvakireika munhu wekuti haazonibhaize. Ndikati ndichakutsvakirai. So mukoma zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazotenga rimwe sim card ndokubva ndazodownloada imwe WhatsApp. Ndikabva ndatanga kutaura naGulezi. Gulezi ndikabva ndavati pano mumwe muchinda aribo uyo wandapa manumbers enyu. Vakabva vatanga kutaura neni but vachifungidzira kuti
vari kutaura neumwe munhu. Since ndainge ndichiziva kuti kulezi vainge vari panzara, one day ndakati ndiri kubasa ndakabva ndangotora ka very short video kesikarudzi yangu ndichitobonyora bonyora sikarudzi yangu apa yakaita kumira. Kulezi vakabva vati ya wandipedza dia, wandipedzera, dai wanga uri pano watombondikwira. Ndikabva ndati nditorereuka. Kulezi vakabva vandisendera video vachitotambisa kabinzi kavo vari bhizi vachitobonyora. Ndikabva ndaziva kuti ya zvainge zvaita. Saka ndakazotaimira zuva rekuti ivo Blazi vainge vasimo muarea. Ndokubva ndatanga kutaura naGulezi ndichivaudza kuti nhasi ndikuda kuuya kuzokukwira. Apa vaifungidzira kuti vari kutaura nemunhu wavo, ini ndakangoita zvekungodownloada mapictures wo yeumwe muchinda kuFacebook ndo andaipota ndichivatumidzira. Gulezi vakabva vati it is bo. Vakatobva vatondipa order yekuti undivigirawo pizza nejuice. Ndikati bodhiya. Saka iniwo mudzimai wangu ndakabva ndangomunyepera sekunge ndainge ndava kubuda out nemurungu. Apa ndaiziva zvangu kuti ndiri kutoenda kunokwira Gulezi. Ndakazototaimira kombi yekupedzisira kwati zva. Ndopa ndakabva ndazodzoka kulocation street kumba kwaBlazi. Gulezi wo ndakangoti ndichingononoka. Vakabva vati the door is open, you can come in. Mukoma ndakangoti ndichingonopinda ndichibva ndatokiya door. Ivo Gulezi vainge vakangopfeka kadrezi kadiki diki mukoma zvekuti pavainge vakararapo pamubhedha vakavhura makumbo. Ndakatoona nyini yose iri panze. But vakabva varohwa nehana vakati bamunini bamunini mune hunhubu imi. Saka nguva yose iyi ndaiti ndazviwanira chikomba changu murimi zvenyu. Kasi manyengerwana, kasi mapfurirana nemukoma wenyu here kuti muite zvakadai? Ndikati kana Gulezi. Apa ndainge ndichitotaura navo ndichitoburitsa nhengo yangu ndichitotamba tamba nayo. Ndikabva ndati ohuya uibati. Vakabva vati andina kana simba bamunini, mandirova neshock of the life. Vakabva vati iwewe chiuya kuno. Ndikabva ndaenda paya paya. Gulezi vakabva vatendeuka mukoma ndokubva vatanga kundibata bata. Pasina nguva ndikabva ndatoenda pamusoro pavo. Mukoma takakwira naraundi yose takangoita kunamirana malips edu tichitsvodana. Gulezi apa mhere yavanoridza pamubhedha. Kana ndikafunga nezvavo mukoma ka ndinotombofunga kana kuda kusiya mudzimai wangu. Ivo Blazi ava vari kuzvitambisira mukadzi wavo akazvinakira zvake. Apa ane love inonaka sei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ya zvinoitika mukurarama zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa pakaipa.